Maria nhumbu yawinayo haisiye munhu, haina kubva kumunhu, ndeyamweya. Saka chimweya chinzwisisike. Johani ndiye akaona Jesu achiuya akati iro gwayana iro. Haana kuti uyo munhu. Kurati John was mature spiritually. Pakuona munhu aiona gwayana. Saka pakunoberekera kudanga haisi problem. But Maria akaitreata se problem kuti vandirambira sei ndakatakura zvamwari. Zvamwari zvacho ndizvo zvakuendesa ikoko nokuti zvine chirevo. He is also the lamb of God. Unoziva kuti kare pano akuenda kuchechi vanga vasingatore Bhaibheri. Ayo pachiJudha maenda kudanga munotora mombe wai yekuti munoregererwa zvivi. Saka vaenda chechi vaya danga. Saka Jesu paanoberekerwa mudanga, vanhu vakudzwa nchisiya mhuka mutore inini. Nokuti ropa raKristu ndorauya kuzoreplace ropa remakwai. Saka Jesu berekwa mudanga ritori vhangeri kuti hakuna imwe mhuka yamuchatsvaga kunze kwaKristu anova gwayana raMwari. But nokuti Maria hazvizive, akanzwa sekunge ndarambirwa. Une zvinhu zviri kuramba mulife mako, tenda Mwari nazvo. Mwari anoziva ramangwana. Ndine mwe musikana undaida kuroora so ndaimuda zisingaite. Wow, unomupindira muprayer ka. Dai abvuma. Achiramba. Ndakazosangana naye after 6 years. Ndikati asi Mwari makatendeka ndainyura. Ndo stage yasvika munhu. Unotenda Mwari nekusapindura. Andaizvikuvadzisa. Unoziva here kuti Lot paakapiwa mukana wokunzi sarudza kuenda aina Abraham, Genesis 13, akatsvaka kwakasvibira kuri so green like a garden. Ndokubva aenda ikoko. End result kwakazonaya moto. Akabuda asina chinhu. Chakamuendesa ikoko mafuro. Vairwisana naAbraham nekuda kwemafuro. Ndokubva sarudza kuenda ndokubva aenda. Akatozoteerwa ikoko. Akaenda kunonaya moto, but time yaakaenda kwainaya mvura. Problem ndeyekuti kunakidzwa nekunaya kwairi kuita izvezvi. But pamberi apa pachati naye tumoto mbichana. Pachamhanya munhu. Ende uchabuda uri bachura waenda namadhamu nevana. But nokuti hauzive ramangwana unotoita choice. So sometimes kushaya room kuda kutendwa Mwari nako. God open doors for me, open doors for me. Wapedza kuti God open doors, what I thank you for closed doors. Why? Because muri faithful and munoziva zvaizotevera nekuitika dai dora kavhurika. Sometimes haudi Yesu kuda no. Because ukanyatsoziva maperere nyaya iyi no anga akanaka. Izvo zviBP yawinayo. Inyaya kuti wakadiwa kuti wakavengwa. Akakuda wacho ndiye akuondesa. Tode wakati no, ndiye wakatoti simbei. Uri kundinzwa. Imwe BP irelationship kai. Kudiwa ukaondesa munhu akadiwa nezvakumushuka. Ana boys vaunda mukati umu. Akusi kuvengwa. Ani munhu andana naye. Ari kushedzera kuti birthday. Data. Unounda. Izvo data racho asati watumira. Kana vanira rinzwike. Kudiwa tsano kunonyudza. Unosvika pauno regret wasidai akangoramba zvake. But nekusaziva wenzwa kuti akomana. Zvinhu zvangu zvabuda zvakanaka. Pray for open doors and thank God for closed doors. Why? Nokuti mwana uya akaberekerwa mumba umu kuna Herode ari kutevera achiuraya vana. So Mwari anoziva zvichatevera pamwana wako. Ndiye akatendera kuti asapinda munonakidza mumba mune comfort makanaka. But for the sake of tomorrow amuna kukunakira. Life ndakaidiscover kuti kune zvinhu zvakanaka zvaunotoda zvisina kukunakira iwewe but zvakanaka. Wakaipa anoshanda nerimwe dambudziko raanomaketa sechinhu chakanaka. Wakamboona advert yedoro haitwe nemunhu akadhakwa. Asi doro rinodhakwa. Asi advert yacho havatendera akadhakwa. Haritengwe. Imagine akataka kuita road mota dzida kumudhuma.
kunorega vanotsvaga ari soba vavonzi big 5 vachitenderera muclub so vasati vatombonoonza kuti Zambezi mainfekte chinhu ichi vanochiziva saka havatendere akadhakwa kuadvertisa zvinodhaka ndokamuka kuchenjera kana devil so chese chinokuwadza chinoita sekunge chiri right unozosokunge ilosuka sachiwanawo hautomboona sekunge uri mudambudziko unotoona sekunge itori breakthrough iri breakdown pamberi ndipo unotozidiscover kuti akomana but for the meantime unogona kutoyemurwa naomwe wako iPhone akakutengera auti munoenda zokuti unyasoona kuti ndiri pari nani asi dambudziko rawinaro radekoretwa zvakanaka. Bvunza 1 Kings chapter 1 mukadzi ainzi Abishagi akatsvagwa kunzi adziise mambo adiwe adangoshandiswa mambo atochembera achada relationship adangodzirwa kwakutsvagwa musikana akanaka virgin okudziya mambo yake life pachapa vanhu vari kuyemura kuti zvakaenda kwamambo namambo wacho hazvionani. Zvimwe zvaunoyemurwa nevanhu mukati wega unotoziva kuti I'm a public hero but private failure. Maisibanda wena sibanda mutaure mesi. Unotoziziva kuti sene muiripo but love hakuna. Inondifungisa John chapter 4 mukadzi weSamaria akagona kupindura ufunge akanzi naJesu go and call your husband zikanzi handina zvanzi wataura chokwadi kuti hauna because pane wawinayo kugona kudiscover kuti wandinaye pahusband aqualify ingori men zvayo hapana habe apa imeni umwe ushirikadzi hauitike wafirwa unofanira kutopractiza izvo unotoziva kuti tiri pamatrials zvinoitirwa munoita zvokunzwa so tozvinoita varume mumbao iwe uri pamurume mumbao handiprofita hangu kungorova zvangu handiprofita asi chakanakira Mwari manje unogadzirisa nyaya idzo unodziziva nzvimbo yavasvika ine resistance hapasi kudiwa munhu anenge Maria nekanhumbu kake havasi kuda and guess what Maria haana kupiwa zvipo nevanhu vari lokauka vanhu vari lokawa havana kumaunderstanda better paakati nhumbu ndeyamweya mutsvene vakati kana iri yemweya ndiyachakupa zvipo hatiite zvimafaniziwa kubva rini from the east mawise men ndo vakauya nemagifts baba kana chamwari chiri mauri kana lokauika kuresista the hand of the Lord is not short. Vanhu kana vakasakuda iwewe shumira Mwari wako kana vanhu vakasakugamuchira ita zvawakadanirwa nokuti ruoko rwaJehovha munozara kuti pane nguva yekuti vanhu vakasvika pakubhoikana nemafundisi especially maprophets ainzi Elisha Mwari vakasvika pakupa muprofeti adresi yekuti anogara kubako kulokesheni kuine vanhu Mwari vakodza muprofeti ati bva ipapo enda kuCheriford kubako ari kubako angasingadye zvemusango chingwa nenyama ende tinoziva kuti makungu abheke chingwa ahabike nyama kuti aidya zvekuvanhu akavengwa nevanhu but nokuti Mwari vari kumuda makungu abheke chingwa unoziziva iyo ahabike nyama but hanzi aidya chingwa nenyama ari kusango ko adi kugara muvanhu Mwari unyanzoona kuti vanhu havadi munhu wangu but munhu wangu ndomuda saka vanhu ngavasvike pavanoshama kuti hatina zvatinomuitira but ari kusimba Mwari akada munhu wake munoshama kuti takavhara makona ese but zviri kumbofamba sei kuti munhu azosimuka Mwari vakada zvavo vanhu vasiri kuda ndopaanyatsoondererwa manje ndopane umwari hwese nyika yanaka iye achida unowana supply yezvinoonekwa kuvanhu ende unoziva kuti Mwari vakasvika pakudyira tsitsi munhu ari kuvanhu ndobva vatuma munhu ari kubako kuti chienda kuzarepati kune mukadzi aripo atosara nefulawa shoma netimafuta tushoma Mwari vakandyira tsitsi munhu ari
mari kubva kusango. Bwana Elisha zvichingwa chingwa izvi. Chaibva kuna mai baba. Ndakanzwa kutoti zvangu zvishoma. Kuba kukutsana wanga uchitodya. So there was resistance. Apasi pese pauchagamuchirwa nevanhu nokuti une zvinhu zvaMwari. Zvimwe zvacho zvinotovengesa nokuti una Mwari wacho. People must understand because they are serious. Ndikutonamata one inda vanhu vasingati mumwe akatanza kuchechi kwacho kwakazodai ukadai ndikati kuchechi akusi kudenga. Iwo wazoti kuchechi kunotonyewa munhu. Kune munhu asingatombonzwa shoko anenge achingoongorora vanhu chete. Antoziva kuti weave yamining ine 3 weeks. Antozviziva zvakuti muridzi atokanganwa but vanhu vatoziva kuti yane 8 days. No kuchechi kunopinda vanhu kwete ngirozi. So focus yako ngaibve kuvanhu wakainga wacho Mwari. There was resistance. There was no room. But haana kubereka mwana ere mu resistance imomo akabereka. Haana kuwana goridhe ere aberekera kudanga akaiwana. Kuzvipatara kwakaitikei vana vakadamburwa musoro. Kudanga kwakaitikei kwakauya goridhe. Hazvina basa nzvimbo yawagadzikwa nevanhu but ruoko rwaJehovha richatuma vatumwa vake. Uchaloketwa negoridhe uri kudanga zvekuti ndiwo uchapupura kuwana zvipo kudarika vanhu vari muma good places. Indavandaro so ndaidawo ipapapa inzwaka paunodai wewe ndo pakagumira pfungwa dzako ndo pane zvese. Mupresence yaMwari wabva ipapo mune zvinodarika ipapo. Hagai nemwana wake Ishmaeri vadzinga pamba paAbhurahamu vakapiwa bhodhoro remvura. Mvura yakatopera vari mugwenga. Mwari chii chaakaita? Akavhura meso aHaga akaona tsime. Chikuru chii bhodhoro netsime? Tsime isource, bhodhoro ka extension. Saka zvimwe zvaunochemera kuvanhu zvidiki than zvoda kuitwa naMwari wako wakugwenga. Mwari kana afunga Ishmaeri mugwenga haaite zvemabhodhoro emvura, anoita zvematsime. Blessing yako iri muna Mwari udarika muvanhu. Usanetseke kuti vanokuvenga. Ndo zvavari life inzwa. Unovengerwa kushaya, unovengerwa futi kuwana. Every side rinovengesa chaapo kusarudza side rekuvengerwa chete. But yekuvengwa iriko. Ukaita nhamo havadi kukuona, ukaita mari yakawanda ndiari kupedza vamwe anobata bata. Every side rinovengesa. Ndoshaya kuti vanondivengerei, vanokuvengera kushaya. Kunovengesa. Resistance iriko. But nokuti chawakatakura chiri divine ndechaJehovha, uchaona kuti pane resistance but une chaMwari pane favor. Usaite nharo dzekungomanikidzira tsvaga pfungwa yaMwari. Usaite nharo dzekumanikidzira tsvaka kuziva kuti Mwari ari kudei pazvinhu izvi. Kumwe kusagamuchirwa ndo favor yacho matangiro ayo. Ruth auya kuBethlehema, murume aifanirwa kumuroora wekutanga, the first kinsman redeemer, akati azviite, akatobvisa shangu dzake as a sign yekuti anditore type yakadai. Reason akati I may endanger my estate. Nekuda kwekuti uyu ane record yekuroorwa 10 years naMalon vari kuMoab, haana kuita mwana. Saka ndikatora type panoshayiwa mwana, nhaka yangu inoparara. But haana kubereka ere munhu ari kunzi nhaka inoparara. Paakatorwa naBoaz akabereka. Pamwe pacho ari kukuramba uyu haasiri chaiye muridzi wemunda. Munhu atouya kumunda, munda ndewaBoaz. Pamwe pacho farira kurambika. Iyo zoti Satani chaiye pamwe pacho anouya nechinhu chinenge breakthrough. Ukasaziva pfungwa yaMwari. Vanhu chakaita kuti vadzingwe mugarden vakaparidzirwa message inodyisa vakadya. Kwete nzara unadzima mugarden akaguta inofeka moto wakaita akakauleta soka kutodyika but mapedza kudya munosvika pamusoro pemunhu. Saka hatisiri inodyisa wafanirwa kugamuchira. Rimwe racho rinoita kuti kana wadya
utozoona kuti sina kudya zvangu. Kare ndaiti vanhu vanorambana nokuti zvinhu zvakaoma, vamwe vanotorambana nokuti zvanaka. Mari yapo zvanaka, akuda type yake chaiyo. Anochinja property zvese nemunhu. Munhu unomuziva musheri. Murume uri kunamata naye kuti Mwari rangarai murume wangu ngaasimudzirwe kubasa. Kana asimudzirwa Mwari ngavarambe vainaye. Level remaonero nezvaakuitika ikoko zvati kurei. Inonzi exposure unoiziva here? Andikuita president basa ripamusoro-soro raungatodawo urare nyika yese. Rinovengesa nevanhu vakawanda. So choda even president akanzi ari kuenda kupurazi anotoenda nearmy. Funga wakakuchicha anochika kumapurazi. Kune kamudhara kakadhakwa iko kada tomurova. Anotoziziva kuti kumusha hako but patoda futi ndokuna kurohwa mumusha chaiwo. Unenge waenemy every corner. Wakaita sabhuka wevengwe unotoudza vanhu nditori sabhuku vanhu vanobasa nazvo. Ilevel diki ari. Unenge unotoudza vanhu nditori kansela kanditori kansela hatizvitsvage izvi. Level ikati simukei. Zvinorwa neuri kumusoro zvakati wandei. Saka pese paunonamatira breakthrough, chinamata uchiti Mwari mukubudirira kwangu ndiregere kukurasai kana kundirasa. Why? Nokuti kune zvino mhepo inovhuvhuta wakumusoro. Anonzi murume achiti handiti zvemadzimai, ndira zvemhuri yangu. Mukuru mukatenga mota, izvezvi haungavaberekeka kumusana hazviite. Saka uchononga uri safe. Havatakurwa kumusana. Sano mukamupa henyu lift, muchazvitendeuka zvaitika. Exposure yacho kana yapo zvayo, unonyatsoona kuti ndokuarea kwako chaiko. Kune dambudziko rinooneka kana rimwe dambudziko rapera. Jesu ane murume waakanamatira ari bofu, akamubvunza kuti uri kuonei? Kwete kuti uri kuona here, aitozvati akuona. Zvikanzi uri kuonei? Zvikanzi vanhu kunge miti. Another prayer. Jesu wamasimba ose akaita 1 prayer, Lazaro akabuda. Ane murume 1 wakaitira maprayers 2. Munhu anga more dangerous akuona kana ari blind. Why? Because anoona vanhu kunge miti. Akanzi enda unotsvaga huni, anotanga newari kutaura naye iyeyo. Ndo waanogadza demo mumusoro. Kurati wato more dangerous mu breakthrough. Haina ndidadire munhu, vanhu ngatiwiriranei. Zvekudadisa kana zvapo pane nyaya. Iwo unodada ngoti zvidadiso manje zvishoma. Iye kuti unomoresa munhu wese, une level raunosvika rekuti kana phone unodaira munhu after 2 days. Iye kuti message ikapinda unodaira ipapo. Aiwa asati zvaita. Unotiitira busy zvekuti unodaira munhu after kana kubvunza munhu waunoziva kuti unonzani zviya. Ausati wazviitwa here? Kuti ndiani kozviya zvokuti unonyara kuti iyo amakai. Unoenda uchinyemwerera uchifara uchiti sekuru wanzi ndiani kozviya. Malevu anosvikika ufunge ukashayiwa Mwari wakumusoro. So muna no ari ku God's side. There was no room for them. Akatakura zvaJesu Mwari, but room hapana. Ndokubva abva, not by choice, by pressure. Pamwe pacho Mwari unotoziva kuti iwe haungazviunderstande. Saka anokonzera pressure from the enemies. Anokonzera kuti umakwe uvengwe, kuti ugone kusuduruka pazvinhu zvacho. Mwari chaiye anotoda kuti uve nestand yako, zvekutoti ndiye akapinda mumwoyo walandlord wako, ukamakwa pasina nyaya, zvekuti wega watanga ufunga kuti asi pangu pari nani. Why? Because pfungwa iyoyo unenge usina. Unotoda kuvengwa nokuti unozara Satani akakumaka zvakanaka. Unodiwa nalandlord. Waiti kudiwa nalandlord kudiwa kumakwa. Unonyatsozorora kuti pano here. Unotoudza vanhu kana kubasa chayo kuti pedo apanetse, hatigare naye, mari tinozongoendesa hashupe, hapasi penyu kana pakasanetsa. Saka Satani akakumaka unodiwa. Ini pane kwandaigara kuwadzanawo. Ndotaura chiMalawi ka. Mudhara ipapo ndiko kuMalawi. Saka ito nditi uri mwana wapano, kuroti uri mwana wepano.
chainenetsa mwedzi ukapera mwana wapano aibhadhara. Pavanaita uyu mudharaka language kake ndeke kunyepa. Mwana wapano ari kubvisa futi. Ngwarira mazwi akanaka ari set to make you found. Izwi chari kutonzi sweetheart. Pana ari kurudzwa. But hausi sweetheart wemunhu uri kushandiswa. Rakuchairo anozoudza isusu kana taakuseru kuti chi time pusha. Akaudza isusu but kana anewe bay. Kana anesu tiri kumbochovha nguva nacho. Uri kunzwa ndiri kutokutipa ndo zvaanotaura. Mazuva uri kushandisirwa ndeyekuti unyatsozorora mukusarorwa kwako, unyatsonzwa ndiri kudiwa. Pamwe pacho unotoda rough kuti uende mu right place. Pamwe pacho unotoda kusagamuchirwa kuti uende paunofanira kunge uchienda. Tine nzvimbo dzatisina kugamuchirwa dzatinototi Mwari makaita basa. Ndodai vakandigamuchira ndikapinda masystems avo ndokwandaifira ikoko. But ndisina kupinda ikoko Mwari kune kwaakatisvitsa. Kwandinotoona kuti uku kuvengwa but kwakuna Mwari mukati. Nemwe musikana akafirwa navabereki vake dombo shawo. Saka akaendeswa pamba pehama, pamba pamaiguru. Mai yake ndo yamainini vafa. Maiguru awo neutsinye hwavo ndokubva ati vana vangu avo nanomuka achita duty. Auya uyu ngaapinde busy. Kuma 5 muka achitsvaira. Vana vepo vakarara. Zvinoita Mwari mujoka munamata. Haamuvwe netime. Nyasha dzinogona kuitika kuma 5. Pane muchinda aishanda ainotora gonyeti rake kuma 5. Ndokubva aona musikana ari kumutswa kuma 5. Ndokubva zvawirira ndokubva zvazochata. Musikana kana achitaura testimony anokushedza kuti Mwari wokuma 5 asi kutamba naye. Nokuti vamwe vanenge vakarara pachitororwa munhu. Vana vepo vakarara vasiri vepo vachishandiswa but vachionekwa. Why? Nokuti dai vakamutswa 2 pamwe anga asina kuti nakeidha nomwe wake. Saka iye kutovengwa kunzi ita wega. Yanga iri kunzi chichata wega. Bororo kuna Mwari anoshanda nano. Resistance chaunosvika pakunzwa kuti asi Mwari makandigonera. Dai vanhu ava vakandigamuchira. Dai zvinhu zvakafamba sezvandaifunga. Saka Yesu waMwari irevelation. Umwe Yesu wacho ndino. Unotozviona wakumberi kuti kano aka kakandisimudza. Imagine dai Ruth akarorwa nemurume asiri muridzi wemunda. But paakarambwa nemurume uyu akarorwa naBhoazi muridzi wemunda wacho. Akauya mumunda imomo achinhongerera zvakasara akazonhonga muridzi wemunda. But chakatanga kuitika kuna akamuti anditore type iyoyi. There was a resistance. But the resistance yaiva protection. Pavakaenda kumatanga vana vese vari uku vakafa. Uyu ndokubva asara. Saka unzwa patinoimba song yekuti hakuna wakaita saJesu. Ndo pakatangira nyaya yacho. Why? Because munzvimbo yaigara Jesu kuBethlehema pakaurayiwa vana vane 2 years and below. Which means Jesu paaicelebrate a birthday hakuna munhu aita birthday mugore rake panguva yake pazuva rake. Nokuti vari 2 years above him and below vakafa. Saka stream yake ari 1. Auzo ndo pakatangira song yacho hakuna akaita saye. But date raakaberekwa kana akuita birthday vanhu marani maka kuna ne birthday iko kuma birthday yega. Yaiva protection yakatakura resistance. Vanondivengera so I will prove a point kuti ndiri munhu ari right. Shaga pfungwa yaMwari usati waprove a point. Unomanikidzira pekuti wega unozoona kuti ndanga ndambozviramba wani. Hauna zvinhu zvaunodemba ndandatosiyana nazvo. But amene komoyo kaingonditi ita. Ikako kadati ndimbonzwa Mwari mbichana. Because kusagamuchirwa kuripo ndakatakura chaJehovha. Jehovha asi mutsauri vanhu Mwari wakatendeka. Kuresistwa kwandiri kuitwa ari kukuona but ari kuona zvichatevera kune vasiri kuresistwa. Saka dzimwe dzimba dzese kwakune nhamo. Maria ndiye akabata wake mwana. But nemwe murume akachengetwa panguva iyoyi. John the Baptist, he was 6 months ahead of Jesus. So aita Bible munoziva naye. John mubhabhatidzi
6 months ahead of Jesus. Kurati pastream ya Jesu na Johani ndo 2 vakasurvivor. Johani chakatomuraramisa hana kuwanda. Johani chakatongomuraramisa basa raifanirwa kuita rekuzobhabhatidza Jesu. Yako nyaya ikaita Jesu mukati anokuchengetawo. Why? Nokuti Jesu unofanirwa kuenda kwa Johani kunobhabhatidzwa. Saka Johani akangofa Jesu haachabhabhatidzika, mweya mutsvene haachaburuka. Saka Johani una need yekuvigwa. Pinda mubasa raMwari rinokuchengeta. Chamwari ukachivavarira ukamira machiri, Mwari unomira newe. Sure, my time is done. Hove yakamedza Jona, nyangwe vanhu vairaura zvakadii, hairauriki. Yakatakura mufundisi ari kuenda kubasa. Ninivha yakamirira muvhangeri. Saka kana vanobata hove vakanzi vane mambura ane power, kune umwe hove isiri kuzobatika. Svika yanokanda chaJehovha kwachinofanirwa kuenda. Ufunge chaMwari chinokuchengeta. chaJehovha chinokuchengeta. So resistance, kusagamuchirwa, kusadiwa, kuvengwa kuriko. Asi wavengwa kudaro, ramba uchinamata Mwari wako. Why? Nokuti ndiye unogona kuronga favor mukuvengwa imomo. Pane pauchatenda Mwari kuti Mwari makazvitendera kuti ndigosvika pa this level. Sati nevanhu kuti tikasagamuchirika so kuti hawafana kundidaro so, hawafana kundidaro so. No. Continue kuita zvinodiwa naMwari. Zvekuti havakugamuchire ndezvavo. Kana iye muridzi achifadzwa newe, uri pari safe. Kune mukadzi akazora Jesu perfume, vanhu havana kufara, havana kutombomuti thank you. Ukariverenga Mark 14 inoti hanzi vakati what a waste, dai yatengeswa. Osa kune vanhu vanotevera Jesu vasingade zvakanaka kuti zviitirwe Jesu wacho. Pakuti vafara kuti Jesu wedu mambo wedu azorwa perfume, vakanzi kuti ayo iri kutambiswa. Zvichiitirwa Mwari wavanotevera. Kana muchechi zviriko kuti vanhu vakaitira Mwari, kune vanhu nedzimwe pfungwa zoti aiwa dai vazodaya. Ivo havadaro havo, but vanoda kuona kwazvinofanirwa kuenda. Iye haabvise panafanirwa kuziva chikamu chayaifanirwa kuita. Ngwarira kuti kwa Jesu kune vanhu futi vasingafarire zvinoitirwa Jesu. Murume anonzi Peter ndakambomusaluta ndikazodzikisa ruoko fasta ndadzikisa nyaya yake. Jesu paakabatwa muGetsemani vanhu vakatiza, Peter akatevera. Saka ndaimusaluta kuti chakasimba ichi achiti kuti mudhara abatwe chinoenda ikoko. Kuzonzwa mumwe musikana uya pamoto zvikanzi uyu mumwe wavo. Peter akaramba kangani. Saka Peter hatizi anoteera kuti arambire ikoko, anotomakisa. Saka tine type yekuti kuchechi haarove, anouya kuzoramba zviri kuitwa muno. Antoni WhatsApp group yake yekudiscussa kuti havagone kuparidza zvinofanira kudai, chechi haifanira kudai, chechi haifanira kudai. Haarove, anouya kuzoramba ari muno. So resistance iriko. Hapasi pese paunofanirwa kugamuchirwa. Hapasi pese paunonzi welcome. Hapasi pese paunonzi thank you even wagona. But you will focus ramba uchiitira Mwari wako. But ndawasoro ndigamuchira, ingwa ndiri kuita zvinhu ndichitorevesa nemoyo, ingwa ndiri kutoitira Mwari. Ndo panoti munhu ka. Resistance iriko. Jesu pakatovhotwa munodani Jesu kana kuti Bharabhasi. Rekodi ichizika kuti Bharabhasi anorepa, anouraya, anoba mombe. Jesu anomutsa vakafa, anofidha vanhu. Munodani. Ndo panaona kuti vanhu vakatanga kudhara kusagona kuvhota. Mari zao dzari pachena. Vanhu havagoni kuvhota. Ari right wacho havadi. Manje problem unonzwa zirizvo nditara zvaBharabhasi. Aizve. Tikutara zvaBharabhasi izvi. Funga semuKristu kwete semuZimbabweni, semuKristu. Inyaya yemubhaibheri andikutaura. Vanhu vakatadza kuvhota. Vakada Bharabhasi. Rekodhi vachiziva kuti anouraya. But vakati dzokorore nesimba ngauye atiuraye futi. But I will show you why. Nyaya iyi yakaitika muGetsemani kwete pambera. MuGetsemani Jesu ndiye akabvuma kuenda pamuchinjikwa. Haisi vhoti yevanhu.
So chiri powerful, I see choice yevanhu, prayer. Prayer ine nyaya ikarohwa kugetsimani inomanipulata maresults panapa. Kubva rini vanhu vachida tsotsi. Vanhu vakada Bharabhasi. Sei vada Bharabhasi? Itsika yaJesu kuti ukamiswa naye iwo wakashata iye akanaka, asi nokuti wamira naye ane law of exchange, anotora kuipa kwako okupa kunaka kwake. Ndo pakademonstratwa rudo rwaMwari kuti handina kukudai nokuti makanaka, but ndakakudai nokuti ndinogona kukunatsai. Sai ndinozvoona kuti ndikaita chinhu kuona vanhu vachiombera so ndiye, nokuti iye akatora kuipa kwangu akapresenta kunaka kwake. Saka ukaona ndakugamuchirwa, musi kugamuchira inini, muri kugamuchira nyasha dzake dzaakapfekera upandiri. Wapedza kuombera kana ndamucloset mangu nenda akuombera kuti musharukwa munogona makuti kwanisa muprogram dzenyu, type yangu aiombererwei, bvunza wandakafunda nawo. Waiti ukasumuka ukataura so class yese yaiti ndekuno kwamunoombera uku wanga usingadaro. Why? Because kunoku kune wandiri kumira naye, iye ari kumira neni. Ndokumbera tisumuke tinamate. Munamato wako newangu ndewakuti Mwari kuda kwenyu kuitwe. Resistance haisi nyaya, ndicharamba ndiinemi, rambai muineni. Let us begin to pray. Father, we thank you for your words. No matter resistance iripo, rambai muinesu, mukusagamuchirwa, mukumukirwa, mukusadiwa, mukuvengwa, tinoramba tiinemi Mwari. Nokuti zvauchinangwa chenyu nezvamunoda ndizvo zvinofanirwa kuitika. Baba, nyangwe ndikashaiwa nzvimbo, asi chinangwa chenyu chichamanifesta. Ndikashaya anondisimudzira, ruoko rwenyu harina kupfupika, ndimi munondisimudza. Ndikashaiwa anomira neni, imi Mwari hamundisiye makadaro, munondisimudzira. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose. No matter resistance, nyangwe pakashayikwa room, mwana achabatika, goridhe richabatika, business rake mari ngaibandike, economy ichimuresista, inflation ichinetsa, isina kumira zvakanaka. Tinonamata kuna Mwari ane ruoko risina kupfupika. Resistance has no power, but the grace of God will prove kuti resistance yevanhu haidarike nyasha dzaJehovha. Mwana ngaaberekwe, muchato ngauchatike, imba ngaivakike, munyika yakaoma kudai, muzvinhu zviri kunetsa, vanhu vasingakupe macontracts, mabasa asiri kuita, asi nokuti Jehovha unewe, nokuti Jehovha unewe. Goridhe mudanga, goridhe mudanga, goridhe mudanga. Uri panzvimbo yakashoreka, uri kumhuri yakashoreka, ndinoprofita zvakanaka ngazvibatike. Uri mudzinza rakazvidzwa, munyika isingatendwe, asi nokuti una Jehovha. Goridhe rako ngarikubate uri mudanga, mari yako ngaibatike uchitengesa dovi, mari iyoyo pamusika wako uchitengesa madomasi, imba ngaivakike. Resistance haina basa, nyasha dzaMwari dzine simba. Baba, ndiri kunamata, Maria wakarambirwa, asi Jesu wakaberekwa. Handina ine zviri kuramba, economy iri kuramba, hama dziri kuramba, asi goridhe rinosvika mudanga. Nyangwe vakaipa vasingade, asi nokuti makatendeka. Goridhe mudanga, goridhe mudanga, goridhe mudanga. Mari ngaibatike mubusiness iroro rakashoreka, mucontract iyoyo yakazvidzika. Ndinoprofita goridhe, goridhe rake ngaribatike, nokuti wakatakura chaMwari, nokuti wakatakura nyasha, nokuti wakatakura mutsvene, Mwari wamasimba ose, mutsvene wakatendeka. Ndivava vana venyu Baba, madekwani ano vane zvavakarambirwa, vane pavari kuresistwa, asi ndinoprofita goridhe, goridhe mudanga. Mwana mupenyu ngaararame. Baba, varambirwa nzvimbo, asi mwana ngaachengetwe naMwari. Baba, ndiri kuprofita nyasha dzenyu kumuri Baba, munzvimbo yazara madrugs, vana vachibata zvinodhaka,
vana vemuranda wenyu ngavachengetwe, vana vemuranda wenyu ngavachengetwe. Munyika yazara ufeve, zvemasmorosi zvatekeshera, iyi marriage ngaichengetwe. Munzvimbo inoresista kudanana kwevanhu, Baba, iyi marriage ndinotaura rudo nezita raJesu, nezita raJesu. Ikatabosha mante baladiata reketeboshiande miketa balezade manta barando ibashadeke maligada kanta bare menta bazugata ikatayaka menta baladiata ritata masata yeketelebosha rakiande baligada manto baradiasa ibashadeke menta baladiasa. No matter resistance, grace will prevail. Ngavasagamuchirwe asi ngavabudirire, ngavasatambirwe asi upenyu ngauyendeke. Nyika isingade asi Mwari kana muchida, vana venyu ngavachate, dzimba ngadzivakike, zvinobatwa nemaoko ngazvibudirire. Vasingade asi nokuti mutsvene munoda. We thank you, Father, in the name of Jesus. Amen. God bless you. Thank you, Jesus. Imboti zvangu zvaita, haiti zvangu zvaita. Goridhe kudanga ikoko, goridhe kudanga ngariveko. Ngatimbopai Jesu chipo chekuombera, ngatimbotendei muranda waMwari. Ndichakumbira vema offering baskets, zvakadi tingotende Mwari nomuranda wavo, tingosvika patinopa tichiimbirwa manheru ano.